Mama Magadi mama. Ngipa magadiyo. Ndikuoneswa inene dambudziko raminaro ndere urwere panyama yenyu. Operation maambetwa operation iri pamuno. Vachimbo suspecta kuti pane cancer. But hazvina kupera. Izvo zvindiri kuona zvinizvi murufana kuenda ku operation futi. Because mukuramba muchirwadziwa. Bandoda kuti ndikudayire nyaya dziri kukunetsai. Nakuti panapa dzinotonakira pano. Nezita raJesu. Somebody say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vana vamakabereka vangani imi mama? Vangu yose ndakabereka 8. Vandiri kuoneswa vazhinji vakapera kufa. Is it 5 vangani vakashaika? Maybe 5 ndona sarare 3. Masarare 3. Saka 5. But when I nyaya iri kukunetsa inde kuti vanhu vese vari kukuti munoroya imi. Ngiseke. Zvekuti kugara kwamakaita apa chungu dzenyu ndedzekuti kana ndichiroya ndadinda batsirika because handisiye kuti ndiri kuroya sei. Chokwadi. Saka ndiri pana papa kukuchenesa zita renyu. Chokwadi. But vese vanhu vari kutoti imi munoroya. Kunyanya mavazukuru. Nokuti ndiri kuoneswa pane mumwe muzukuru wakashaika mwedzi yapfuura. Vanhu vari kuti ndimi zvakare. Ndobva ndaoneswa in the realm of the spirit. Mune mungana musikana waminaye ari kupi? Ari kukumba. Ari kumba. Uyu wamukuru. Akura. 1966. Ndogore rake. Rabireko. Asi akamboroorwa here mwana. Now chiri kukunetsai kuti kosei zvinhu zviri kubva papi. Saka nhasi ndauya kuzochenesa zita renyu. But at the same time nokugadzirisa. Nokuti ndiri kungonzwa pane voice riri kuti apiri maipiri ndochi. Maipiri do said myanga no sense. Saka toda kuti maipiri vasunungurwe. Nokuti maipiri vane munyama wokunzi vanoroya ivo vasingaroye. Ini ndindati havaroye. Kana ndati hamuroye. Mabva kupi mama? Kwa ifiri is old David. Mastones. Ndoda kuti Mwari avaitire zvakanaka. Tobva tavanamatirawo naye vapore. Mufunge dambudziko riripo munyika yeZimbabwe kana munhu akangokura anonzi anoroya. Chero munhu akachembera anonzi anoroya. Kana munhu akaita mari anonzi anoroya. Kana uchiti ndiri kunyepa iwewe chembera uone tichakuti unoroya. Kana uchiti ndiri kunyepa ita mari tichakuti unoroya. Kana uchiti ndiri kunyepa sara uri wemukuru unongonzi unoroya. Saka nhasi toda kugadzirisa izvo nokuchenesa mazita. Nezita raJesu is done.